gore rino kudya rinopisa ndokutaurira umwe munhu achangonzi kopo akavairwa nenyaya yekuda kutaurisa imika imi kova muchandiudze kuti ndo zvanga zviri kuitika kumuchato wakwana tagwire dzimwe dzacho kati nobva tangoti imi rikati timboita tumakuwa tunonakidza tunyanyaya ndadzoka gara walaika kana uri interested haya bozi nyaya dzavanhu da kutombofamba nadzo zvakasimba right panapa mhuri yezimbabwe pakaita kakukwesherana kanga karimo musvondo radarika iro handidi but kakukwesherana kaka iwe wiki risati ratombopera unachobva watosangana tavhurwa hombe panapo right nyaya yanga iripo ndeyatemba Mliswa na tino Machakaire and these guys wakabva wasangana nyaya iripo uyu ari kuti zvoni Temba Mliswa wati this is a true leader of for the youth leading from the front without equivocation gwara remusangano well spoken and articulate about the actual position of the youth within the party. Paradza must take over from Machakaire and Kandishaya should come in as deputy as he is operationally efficient. After that, the youth wing will become very solid and the vanguard of the party Rumai Musaite Youth Isina Mazino Chipanga should be an example of what youth leaders should be like. You should be restrained later by elders but always take the initiative to defend the party. Ndo pangatangira nyaya yacho yese pakatangira kuchinjana mashoko zvikanzi navamachakaire good day agotemba Mliswa. It is rather ironic that individuals who consciously choose to distance themselves from the party and pursue independent political paths rather seek to lecture ZANU-PF on matters relating to leadership structures and internal processes. As discussed in our last meeting, I made it clear that I neither possesses the mandate nor the intention to insult any member of the Presidium as in an appointee of His Excellency the President and First Secretary of ZANU-PF, Dr. Dambudzo Mnangagwa. My responsibility remain confined to discharging my duties within the Youth League in line with the party constitution and the mandate entrusted to me. ZANU-PF remains a disciplined revolutionary party governed through established structures, constitutional processes and collective leadership, not through social media commentary, personal opinions or sponsored narratives. Attempts to manufacture divisions within the youth through provocation and unfounded assertions are regrettable and unnecessary. I will therefore not be drawn into distractions designed to create confusion or undermine party unity. The Youth League remains focused on discipline, empowerment, unity, and advancing the national development vision under the leadership of His Excellency the President towards the attainment of Vision 2030. Saka nyaya yangu ripo ndeye kungoti ana Machakaire manje unongozwa kuti kana uchirara kwakatsamira mamiliyoni mumba mako uchifunga zvemari nyaya yekuzvikora akanaka nevanhu zvinenge zviri kure but pakatonzi vanhu vadzanga totodzifambira nyaya zvikanzi kucharovano vanhu kuchaita sei ndobva tazongonzwa nezuro Tagwire's wedding kwaitwa sei dhuma vanhu vaya vasangana nababa vaya namukoma vaya vavaiudzana navo vagara moyo tino Machakaire naTemba Mliswa vanga vari vese and vaipoza for a photo. I don't know kuti nyaya dzavo dzinofambiswa sei, iscript here maskits here chi handisi kuziva but vamwe vari kuti muchato waTagwire wakatoshandiswa senhingiriki nekuda kubatanidza vanhu. That was according to mastreets anga aripo and ndosaka painzi uyu ari kuti basa kungoinvita munhu wese kumuchato iwo zveginya kuti vanhu vaya vasangana because everyone was there, the likes of ana Chiwenga ana Mnangagwa vacho anani, everyone was there kunenhingiriki yacho iyoyo. Saka meno dzonetsa nyaya dziko iyo tonga imega because ndingazonzi ndiri munhu anotaurisa already ndagarawo ndikakutaurisa ndokada ende nyaya dzacho dzinotonetsawo futi but Temba Mliswa ari kuti munhu kuti ari kutsvaga jezi ndakutsvaga kuto one munhu wokutodonha naye zvekutodaro handisi kuziva kuti juti rake nderei ari kushandirani ari kutaza because kumashure kwaimbosimbisa chamisa
imi ndiani mupati weZANU-PF kwanza kumirana Chamisa munozive ndiani achitaura but these days akabva achinja stance yake kubva pakangobva kuparliament kwake because vanhu vekuti vanoziva vanotarisa vanostada chinoto okay these days ganbo chitanga ndikushanda nita se ndichisibisa uyu kubva ipapo up to now zvangozvikwata zvezvo kungoti ora tikufadza mutengi kwacho anokugona dzera anozobuda ke papublic kuti ndabasa nemari yemunhu techizedu atidi kutora zvakawanda that ndo maperera yakaita hama dzangu vakazenge vavese tino Machakaire vachina Temba Mliswa vakapoza for a photo ini chandozanje kuti kana musinganyatowirirane haya kutorwa photo mese baba makatuni maskidzi mafanizi azviitike zvakumhanya zvinhu izvozvi and I know zvangu kuti vanhu veZANU-PF ndo zvavari most of the times vanotobuda mumameetings vakatsukisirana maziso kuti ningi nakamumaka ndatomumaka ndichadi kutamba naye zvinoitika it happens but this is a different topic for another day. We will talk about it later. Tonesana kuti zvinhu zvacho zichange zvichizopera sei but panguva ino tiri yakakosha kudai so muri yeZimbabwe ndegedza ndibva ndatorawo mukana uno kuzivisa ndichishandisa mukana ndichikuudzai kuti vanhu vese zvavo vari munyika yeSouth Africa ne vari kushuwira kuda kuregister makambani one kuvhura maFNB business account musazotyire kure batai company inonzi Education Research yamukoma ONU ndo shasha manje idzodzidzi uchida kuregisterwa company uvhurwa FNB business account taurai neEducation Research vanokubatsirai namba dzavo ndo dzichanga dziri paflyer idzo vanokuitira uri kumba kwako ikoko utori padeni company ito register baba mapapers otoya padeni pako ipapo FNB business account padeni pako ipapo saka uchanetsekana nei mazuva ano zvinhu zvaizi kudai so unozoti fambirana ingova munhu uya anofambirana nenguva chete zvimwe zvese izvi hauzomboregrete anything saka ndatopedza nemi ndokutendai muri yeZimbabwe kune vachabatsirikana ndo patati timbogumira tozosangana panapa kana ndazodzoka.